A warm welcome if you have just joined us. I know pane vari pa night shift, vamwe vari kumba, vamwe ndo vari kudriver. As we speak, do take it nice and easy if you're on the road. Do drive to stay alive. Welcome to My Ultimate Gospel 10 Season 2. This is where we find out and get up close and personal with our favorite gospel musicians, our personalities, and just find out what makes them tick. So Nasi Pastoral FM sound good all the time. Nipa Capital 100.4 FM. Aiwa. Tiri kuwaudzirwa nasi tina Pastor Josh Case. Saka ndatidza kaine uwandu wenyu. Ndinonzi Glenda. Ndozo vati vazhinji venyu munosotandarana Yvonne. Yvonne will be with us next week. So panenge asipo paipa ndinongobudikira 2 seconds. So aiwa change tiri tese kusvikira 9 o'clock. Saka ndine muyeni atetsika. I think we've been talking about this for the last few days. If you're following on social media, kutaiwa Pastor Josh Case vanenge vari pano ndikuona messages ari kudzaka vari kukwazisa Pastor Josh nditende naizvozvo. Koma Josh makadizve henyu? Ndofara Sisi Glenda, how are you? It's been long. Sure. Long time. I was just speaking to the missus because Mrs. vari munhu vakatsigira shewe. Like the last time I saw her was at your wedding. Yes. It's been that long. Yes. It has been that 10 long. years. 10 years. Aiwa. Pakatozvarwa mwana. Pakatozvarwa mwana. Akafamba. Atove ne9. Atove grade 4. Vedue. Eh. How does it feel 10 years later? It feels good. Feels it good. Feels good, yeah. It feels good. And we are seeing the grace of God over our lives. Yeah. Iri voice riri nekahaskiness. Endombuda kuti makatobarwa voice riri richita kudai here kana kuti voice iri manje tizvekuti ini ndatamba bhora like you always know ndaitamba bhora saka ndaitamba bhora mai ndaimbonwa isusu mai tatisingamwe anonzi masupa mama ainzi masese uye maitomwa saka ndokukabva kwaenda voice sadaro sure rakatoenda zvavo ukatonzwa zvandikutoita izvo ukatondinzwa ndichimba unotoshamizika because rotobuda I don't know what happens. Ndimwari chaiyo. Toda kuti tidzokere kumashure mufunge. Ndinoziva kuti tichada kuridza some of your favorites, your top 10 in as far as music that brings you closer to the Almighty. Tikohwisisa kuti sei masarudza dzimbo idzi. Asi ndoda kuti tidzokere kumashure. Muchibarwa ndahwa pakazoita nhau yekuti makambomwa masese maitamba bhora. Asi kukura kwenyu mamuri mwana akaita sei? You know, that question only my parents can ask. Yeah, but I would like to believe I was in between. I was in between, and it's just that vakomana vanoenda kumakrusade kunoita noise kwete kunonzwa shoko ramwari kunoita noise tosvika ikoko kuti tidedzera achiparidza paya uchitita zvako izvo dhimi vava tizivakomana. So I was in between, ndandisiri kumusikana sitirikanza sitereki, but I was in between pekuti ungazoshayiwa musikanzwa inoitwa nevakomana imwe ndakamboita. Alright, saka pedzi mamukomana mati yaruke. What would you say is your fondest memory growing up? Dzakawandisa. But I think kugamuchira Jesu kwandakaita, it was one of those things that I always remember. Because ndaiona passion for Christ and ndichiona ndakatanga kuchema. Ndakatanga kubvunza maasha anga aripo kuti ko murume uyu ari kuroverwei, and they explained to me about Jesus Christ. That's when I got born again. No memory and got to gore ripiri. That was should be 2000. 2000. Yes. 2000. Saka mane 25 years. Yes. Masangana na Jesu. Masangana na Jesu. Titend. Yes. Toda kuita press play on a song that you've put at number. In fact, shango zama kungodzi. Pa number 10 taisa Tembalami. All right. Mirira, vanomirira. Tibatsirei kunzwisisa. Why that particular song? I think palist rangu there are two songs and I farirwa namai vangu, and those songs have become like my greatest songs.
especially song yekuti vanomirira Jehovah. Isu tinogara tichimba vanomirira, so pandakanzwa Temba Lami aita yake, it was modern and it was nice for me. And mai vangu vaifarira that song, so when I play that song I always remember my mother. That's why I love that song. Let's press play and we get back to our chit chat as we get to know more about Pastor Josh Case. Remember, we're also live on Facebook. It is Capital 100.4 FM at Star FM, sounding good all the time. Star FM number 10. Jehovah, vachapiwa simba itsva. Vano mirira Jehovah, vachapiwa simba itsva. Vanomanya vasinganeti, vachapiwa simba itsva. So we are live in studio with Pastor Josh Case, and the song that we put at 10, Temba Lami, with a song called Mirira. Indeed, vanomirira Jehovah, vanopiwa simba ijwa. Pastor Josh Case, vanoti, it was one of his mom's favorite songs. What would you say is that message, kana kuti advice yamakapiwa na mama, that you carry with you up until this very day? Always remember that there is God. Always remember there is God. Mai vangu vainda kuruma, and vanga vari muimbi yayo yakavhoisika tumasoprano twetu, so vaiwanzotamba ikoko kuroma vachitanga kuimba vachiridzwa ngoma. And I remember her always teaching me kuti kuna Mwari mwanangu, whatever that happens, whatever you go through in life, there is God. And unogona kungoudza. Yes. Munoridza any instruments here? Madzimai vaidza ngoma? Yes, even I play keyboard. Oh yes, I've seen you play the keyboard. Yes. All right, so zvekuimba izvi ndoziva kuti mati 2000 ndopa makasangana naJesu mukatendeuka. Zvakatangira papi? Zvekuimba zvakatambira bhora. Ndimi vaya. Ndiwo tisu vaya tinowina here boys rangu. Taitorova ikoko timu yetu tikawina. Vangonzi George rova kanamba, ndo ndatoita se rova kanamba. But pandakatendeuka ndakaita about 3 to 4 months ndichingoenda kuma-practice e-worship. So pastor vangu ndobva vanditi hamundiri kujoina worship, vandati ndoda zvikanzi you can try. So pandakatojoina first day randakatojoina vandanzi try kuimba. So I remember the first song yandakatanga kuimba ndeyekuti mune simba
Ropa raJesu. ndosongo yandakatanga kuimba iyoyo, Yeah. and it was nice. And mfundisi ndibva kuti muri kuimba mangwana, so Saturday takapedza practice around 3, but atoenda kumabells kunotsvaka katrous kangu nekasheti kangu Iwe. nekatai kangu kuti mangwana ndiende ndakaita se Brother, Arwere we praise smart. it also. Saka ndakazoenda kuchechi pandazonorova vanhu vakagomborera. So ndopakabva tanga mufundisi vachiti you must record, I think over time vachiti you have to record. Pandakazorecord, I think it was 2005 ndopandakazoita first album rangu. All right, mufundisi ndevapa. Vanonzi mufundisi Kabaira. Taipinda inonzi Potter's House. Okay. Yeah. All right. Aripano Aripano. was your biggest song Yes. to date. Even ikaridzwa pano, people will break down, they get into a time of worship. Yeah. Take us back to you putting pen and paper together. How was that song birthed? I've been given a special gift by God, that sometimes I don't sit to write songs. They just come, whether I'm driving or we are racing, and God has given me a good partner to an extent that pango pacho ndogona kungova one word, and I give my wife over down the shamwari song, and iye ndiye anotozoita maybe 80 or to 90% of the songs. But Jesu ari pano yakauya ndichifamba naApostle Manyondera taenda kucrusade kuMbare, and pakabuda zvidhakwa mbava zvanga panga paparidzwa zvauya zvichitendeuka, ndobva panamatirwa rimwe bofu mva ratanga kuona, and there was a guy anga ari paralyzed for 3 years the left side, saka akatoya ari pastage bed, ndobva vamunamatira. So ndobva vangotanga ndovakatotanga kuti ari pano sai mina ndi mukomana wekeyboard ndiri kumashure, ndopandakabva tanga kungoti Jesu, iwo ndobva vatotanga kuti ari pano. That's how ari pano came. And we had to go, ndakaita about a year ndisina kuirecord tichiimba machurches. It became a national anthem mumachurches before tairecord. Then ndobva vazo inini handisati kurecorda because I went through something in my life, chandikunda kuti music handichadi. So Apostle had to force me to record. Zvavakatoita vakatobhadhara studio ndisingazivi, ndobva vaenda neni kugomo for about some days. Musi watakanoirecorda ndakangobva kugomo vachitonanga neni kustudio, inchifuka ndoenda kumba, mbva vaenda neni kustudio, ndobva vavhara dhoo zvikanzi uya abude kusvika arecorda song. That's how Ari Pano came, and that's how we recorded Jesu Ari Pano. Ndobva mazoita a remake, Yes. where you invited your friends. Chii chakaita kuti mubve mati bodo toda kudzokera mustudio and invited other people to come on board and take us through your favorite moments, kind of your most memorable moments in studio with all of these people that joined you on the remake. So I did the remix na Pastor Larry Gunda. A lot of people, they don't know that one. I did a remix na Pastor Larry Gunda. Jesu Ari Pano and Greater Than John. Vanozobatanidza nesong yavo yekugospel power. Vairidza Greater Than negospel. Jonah is here. Iyoyo ndo yakazonoita mbiri kuEFI. Then ndazoti no, I need to do Jesu Ari Pano 2. Jesu Ari Pano 2 ndakainvita mukoma Texture. So Jesu Ari Pano 2 ndaida kuita namukoma Texture 3-2 chete. I need someone ane a punch ano understand hudzamu hweuvapo hwaMwari. So when I was praying ndakangova nezita ravo. So patakanovatora kuHeritage, he was still staying here. Ndakanovatora kuHeritage. So pandakanovatora kuHeritage ndakanopfuura nepamba pavo takudzoka, ndobva vati ndandina Elad naSharon vari kupi? Ndikatovafonera, ndomafonera vakaita Elad na Sharon, Pastor Elad naSharon, ndobva vauya. So mustudio ndobva vati tiri kuenda kunoita song inini newe naElad. So patakasvika mustudio takasvika tatoimba tese tiri 3, ndobva tatobuda zvikanzi namukoma Texture, ko Sharon hausi kuda kupindawo pasong? Aiwa pinda. Ndomapindura akaita mama Sharon. And gamukurebwa vakati aiwa song yandingambosara, ndobva apinda
Pastoral ari gunda amva kuti aiwa mazoita 2 ndisipo sei ndobva vapinda and tawanda midzi when he was mixing the song he said ini ndingapfuuri ndobva wedzerawo voice like and Nyasha Mutonori heard the song ichimixwa naTawanda. Nyasha Mutonori akati aiwa kana handingambosari ndobva. So I think we have more than 6 or 7 people. Powerful voices. Yes. Pastoral Nyasha Mutonori. Nyasha unoinda mune imwe level. Mukavazohanzwa pasong iyoyo kavari 2 naSharon zvavakaita so. Regai timboridza song iri pa number 9. Muve netsitsi Fig Worship. Talk to us about this one. This one is just my mom's favorite song. Ndo yavaitoimba kuRoma kazhinji pese indanda kutoziva kuti mai vangu vakanziimba vaingotanga muve netsitsi and I have seen the mercies of God in my life as well. Pastor George K is on My Ultimate Gospel 10. Star FM number 9. Hazizive ndiri mudondo itaindisvinure ndimone mi ndoda kutaura nemi asi onai wakaipa akaronga zvakaipa zvinoda imi kuti murindire nditwasanuke onai wakaipa akaronga zvakaipa zvinoda imi kuti murindire. So it is My Ultimate Gospel 10 Season 2, and in studio with me tonight is Pastor George K. Song beneath my voice, coming from Fig Worship Culture. Kambokanonzi Muve Netiti also happens to be on Pastor George K's playlist. And if you have any questions for him to get in touch, vamwautai wandafara zvikuru pastor vanondikomborera nziyo dzavo dzinondiitira zvakanaka. Ndevamwe vari pano pa-WhatsApp platform yedu titende naine rutsigiro and your listenership. Star FM sounding good all the time. Capital 100.4 FM Harare's heartbeat. Anza Jesu ari pano. Anza makashandiswa naMwari zveshuwa. Blessed Pastor George K's and your music blesses my soul. Munonzwa sei vanhu vachitambira music yenyu zvakadai, vanhu vachitaura kuti dzimbo dzenyu dzinovaitira zvakanaka? For me, it's an honor to be used by God in this generation. Mwari vanokupa mukana kuti unocompose something or you are given something to minister to people and people are being ministered to. It's an honor that we don't take for granted. You don't take for granted. Yeah. You're a pastor. Yes. As well. Yes. What brings out the fire more? Ende chakazoita kuti muti ndakuda kumirawo pamberi ndichishumira ndichitendeutsa vanhu
chakatanga kuimba naye Yes. ndobva mazoti takuda kuenda this route. How was this journey birthed? You don't choose to be a pastor. 'Cause, Zvakafamba sei? for me, ndandisingatodi. But God chooses you. Somehow God chooses you. I always laugh with my wife. Anogara achiti inini ndaitonamatira dhimoni yekuti handidi kuroorwa nemufundisi. Kwaari ranga riri aisada sei? I don't know. I think Tinambozogara naye pasi timbomubvunza kuti why. But for me, I think it's you don't choose, but God chooses you. And I think the anchor of what we do is the Holy Spirit. He chooses you and He gives you the power and the ability to do what we are doing. Yes. zita rokuti Josh Casey vamwe vari kubvunza pano zvakabvepi ndori pachitupa here tibatsirei kubusisa. Yeah, I always have those questions nevanhu vakawanda kuti ndoritori pachitupa iroro handitopindi pano paStar FM sina chitupa ichocho chakatonzi Josh Casey. Alright. But zvakatika pacho zita rangu rekuberekwa its Takawira Paul Matazvo. Alright. Takawira Paul Matazvo. So Apostle Kanyati, my elder brother, Mwemusi, he was praying and he said, your name, I think you need to change your name. Go and pray about it. So he gave me two names, Josh and Caleb. And he said, go and pray about it. So I went to pray about it. Ndakatozodiscover kuti mazita angu angari abamkuru vangu, mukoma wababa vangu inini. And vaingoshaika. Zvokuti vangonzi kana kuti vaenda izvezvi vanhu vanongoti vakaenda ku5 miles and we don't know kuti where is he. Zvakashaya here kana kuti. And I had that problem. Ndichiri mudiki kuti ndaigona kungoshaika pamba. Ndozodzoka even pandaitamba bhora ndaigona kungoshaika. Ndozodzoka after kana 3 days. Chitenderera muroad kwete kuti you know. So Apostle said there's a spirit behind this name so you need to change it. So baba vangu inini vainzi Isaac Kawara Matazvo. So inini pandakaenda kunochinja zita kuzvitupa ndakazonochuza ndikati ndoda kunzi Joshua. So pandakasvika kuzvitupa ndakangonzi uda kuchinja to what name? Ndandati Josh Case ari kubva pakawara. Pandaitamba bhora ndaipiwa nickname yekuti Case. So ndopandakabvisani. Saka ndakabva ndati inini ndakuzvitangira rangu dzinza. Ndokunanga ndakadai. Saka ndine vanhu vangu vatatu izvezvi. Mudzimai wangu anotonzi chitupa chake chinotonzi Lynette Case. My son anonzi Josh Junior Case. My daughter anonzi Riley Shekaina Case. Yes. Beautiful. Yes. In terms of you being a pastor, what would you say is the most difficult part of this journey? I think the most difficult part of this journey, I think, is praying for people. Yeah, you know, it's hard to pray for someone when iwewe pamwe pacho zvinhu zvaari kuuya achitaura kuti ndikuzvida iwe uri kutozvidawo and you pray for them and God answers. It's our duty. It's hard, but it's our duty. We just have to do it. And I think one of the most difficult is just to have people under you and just delegating. Vachitoteerera kuti toita so and vamwe vanhu vakuru kwauri. I think for me that's a very difficult thing to just have older people honoring what God has put in your life. And where you humble yourself to know good, even if I'm a pastor and I've been given grace, these are my elders. I have to humble myself sometimes when I'm speaking to them, even when I'm advising them, even when I'm praying for them. I think for me, that's one of the hardest things to do. Pane nguva here yamakamboti ndakuzvisiya zvemusic izvi kana kuti ndofunga kuti Mwari makandidana henyu asi zvandiremera. Kakawandis. You ever thought of throwing in the towel? Kakawandis. And how did you find your strength to get back to what God called you to do? I don't know, but I think it's the Holy Spirit who gives us strength. Because sometimes it's not it's almost maybe every time you are saying, I'm tired, I can't, you know, like I've been busy like the whole week. And now pandapinda
before 8. It was 12, 1, 2. Jibva kuma prayer, my rehearsals, because we've got a live recording at Takatombonwawo, so 11 October ku Kingston House. And we're doing rehearsals, you are being invited to come and minister. And pango pacho you feel good, but the demand is too much to an extent that is and is gone. I'm but God just gives you the strength and you keep on going. Yes. All right, so let's talk about you being invited to minister. Pane soko rakambotenderera vanhu vachitaura vanhu vanongofunga kuti aiwa munofanira kungouya mahara musino chamunopiwa nekuti muri kushandira Mwari. What's your take around now iyoyi? I normally don't want to comment because I don't want to be quoted off guard. But this one, let me just answer. You know why I said so? There's a studio that needs to be paid. There are rehearsals that needs to be done. Song here munozonzwa kunzi Jesu ari pano takuimba kumachurches kwenyu kana kuti tauya kumakwinzwa paredio inenge yabikwa song here. Saka song here andingasvika kuna producer ndomuti ndiri kushandira Mwari shamwari. Saka ndokumbirawo kuti ndirekodhe song yangu ndokupa chigubhu chemvura ndomuti God bless you. Anoti mufundisi ndinobhadhara magetsi panapa. Mufundisi kompyuta yangu inoshanda zvakati ndine chichi. Ende mune mhuri zvakare. Ndine mhuri futi. So for me musicians should be paid. Even in Bible chaimo mukatoverenga I think kuna Chronicles vakatotsvaga munotoona kuna nana Jeduthani vanga varimo vaitogara mutemberi vachimubhadharo. And ndakanzwa mubvunzo wekuti Old Testament vaigara muchechi iko zvinoti hatisi kugara muchechi vanhu havagari muchechi saka vanhu vanobhadharira. There are some questions that that needs you to sit down and read the Bible. Kudhara vanhu vaigara muchechi mu Old Testament, but New Testament in a new setup. Yekuti we are moving around. We are the itinerary ministry. Yekuti imimi munonakidzwa na Pastor Josh, or you are blessed by music ya Pastor Josh. Moti Pastor Josh ngavachiuyawo kuchechi kwedu vati blessewo. Ndichaisa fuel yekuya kuchechi kwenyu. Ndichaisa pamwe mudzimai wangu futi pamwe akazvitakura kumba arida kuenda kuchipatara. All those things, and this is what God has given me. And it Bible robert rati a man's gift what opens doors in the and causes him to sit in the presence of the great. It opens doors. It's a gift that God gives you. Number one, God gives you a gift to serve his people. Number two, to serve God. And number three, to feed yourself. Ipapa wakatogara, because God has given you a gift to speak. That's why you are speaking. Izvezvi uchatobhadharwa neStar FM because of speaking. Chiregai moyo wangu ndiri kunzwa nyaya yenyu kwairi kuendaiwa sindiri kupabata. Thank you so much for those that are tuning in. We are also live on Facebook. Star FM sounded good all the time. Capital 100.4 FM. Remember, we are in studio with Pastor Josh K. If you have any questions, come through, share as well your thoughts. Toda pressure play on kwatakabva kure. Yamakaita na blessing Jonathan. Tutsuka chikurukura. All right. How was the song birthed? Munombonzi muri ma-twins gara tibatsirei kupawisisa as we are about to press play on it here. We are twins because mavoice edu akafanana. Mukatoplaya song iyoyo, if you are not listening that's how my twins came about. And Blessing was part of my team kudhara Hands Worship Impact. They were a group Hands Worship Impact, and I found and Blessing akato audition kupinda ikoko, and that's how we became close. And kwatabva kuri song yakanyorwa neBlessing South Africa. Antorine imwe yacho, this one is a remix. Yatakati ane imwe yacho yakaita na Sly Mashabavi. Then we did this one, the remix one, kwatabva kure taingotaura about our lives, because I remember na Blessing tichikumbirana madhora kuti shamwa tauda kuenda kumba, but izvezvi we are driving
we are married, You've seen God. and we have seen You've God. seen We have God. seen God. So taiedza kutaurira vanhu kuti arume kutiona kudai kwatabva kure haasi masutu ekoti taakuzongopfeka pane pataifamba tichitoti wakomana tichazozviitawo here zvinhu but Mwari une nyasha. Ayo. Let's press play on it. Kwataba Kure, Blessing Jonathan featuring Pastor Josh Case. FM number 8. Come on, put your dancing shoes, let's dance together. Kwatava kure, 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 kure. Uchifa mbaonesu. Kwatava kure, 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 kure. Aiwa Mwari munenyas. Kwatava kure. Uchifa mbaonesu. Kwatava kure. Aiwa Mwari munenyas. Kwatava nemikure. Kwataireda. Tichikumbira Mwari. Pandava kure. My twin brother, Pastor Josh. Kwandava kure. Mochefa mbaoneni. Kwandava kure. Aiwa Mwari munenya. Kwandava kure. Mochefa mbaoneni. Kwandava kure. Aiwa Mwari. Come on. Kwandava kure. Mochefa mbaoneni. Mochefa mbaoneni. Bikwandava kure. Kwandava kure. Aiwa. Atisati, tatibata. Asipatiri, tiona nyasha. Kwatava kure. Aiwa Mwari munenyasha. Atisati, tatibata. Asipatiri, tiona nyasha. Kwatava kure. Oh, yeah. Aiwa Mwari munenyasha. Atisati, tatibata. So I was checking out the video to this one the other day. Ndakaona kuti papa asina kumira zvakanaka ipo paya. Take us through that live recording and that day. Kana ndakambonakidzwa nelive recording that one handakanaka omusi uyu cause takatoipedza vandobva Vakati kadzoka pastage. takatoita zvekutozodzimba munzalo zvakwana. But what would you say is the most memorable moment in your music career so far? I think when we won an award for best song of the year, Cesare Paya. yeah, it was one of those things. I don't do songs for awards though, but for me just to be recognized, it was something else. It was something else, yeah. It was something else. Saka tiudzei kuti
paya pamunenge muchiita put pen and mamboti mipaya dzinouya hamukanganwe here mashoko zvino kana musina kumbonyora pasi ndoona senge ndinorangarira kana ndichinyora pasi zvinomati mimi Mwari unongondipa mazwi mai vachibatsira. I think pandakangokanganwa song. I think it was once. I remember it was once when I forgot my lyrics a song. Kutoti ndakakanganwa yese ndakapesanisa kind of. Paifanonga. Vanhu vakazvibata here kuti akashoma kukangana. Havana vanozvibata. Because I think I've been singing for over 15 years. 15 to 19 years. And it's very deep, it's very rare kuti ndikapotsa uzvione kuti ndapotsa, even ndikapotsa key it's very rare kuti unyatsoona ndapotsa key. Yeah, because ndinobva ndatoudza vakomana ipapo kuti ndine vakomana vatondijaira izvezvi zvokuti sometimes very skillful zvokuti maridziro avo kaha unotoshaya kuti unotofunga kuti kasitaira kataira but isi tozoziva tapedza kuti Alright, so I'm not going to be able to go through all of your songs because of time, but we'll just speak about some of the songs and maybe help us have an appreciation in terms of the gospel music scene. Who inspires you? Mkoma Tekshua. He's been mentoring us for a very long time now, and I'm inspired by him. The way how he does his things. I remember 2 weeks, a month ago, when I met him, he said, Mfana wangu, aurambe uchipisa nekuti hausi Jesu. Jesu chete ndiye anopisa, hausi zuro nhasi namangwana nekusingape. So you need to maximize any season that you are in. So pese pandavaona, he has something to say. And he's one person who says, even ndikanyora something by Facebook chasinaufara nacho because kuti dzima izvezvi and ndikatoona foni yangu ichitoringa kuti Mkoma Tekshua hana yangu ndotanga kutoti because I respect that man and I respect Minister Mahendeni so much. Mr. Mahendeni, I love how he writes his songs. Unondombogara azvinyora seiko zvinhu zvakachinyatsombofunga sei. It's one of the songs that you put here, Makomborera. We want to press play on it. Press play on Minister Michael Mahenderi's Makomborera. Mambotora maisa palist yenyu Pastor Charles Charamba as well. Moyo wangu. Yes. It's one of my cries when I pray every day is Lord fix my heart. Sometimes we get offended. We get distracted to an extent yekuti pamwe pacho moyo wako unobatikana unoona unoshumira wakabatikana, but it's always my cry kuti Mwari moyo wangu wandanga ndiri nawo pandakatendeuka ngaurambe wakadaro kuti ndaimhanyisisa ndainge ndine kajinhwani vandaimhanyisisa moyo woyo ngandirambe ndinawo. When I look at my wife moyo wandakangoita pandakangomuda ngandirambe ndine moyo whether akanganisa zvakaita seovana vangu ngandirambe ndine moyo because in this world pane pamwe patinokanganisirwa nevanhu to an extent yekuti pamwe pacho unofungira kuti vanonamata here vanhu ava vanoita sei, but I always say God gives me a heart that forgives, gives me a heart, give me a heart that loves people. So sometimes ndinogara ndisekwa nemudzimai wangu kutanzi iwo maregerero ako kai uri mukristu chaichai because inini ndikakanganisirwa ndinototaura kuti ndakanganisirwa pakati nepakati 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 and ipapo usafunga kuti ndakutoenda nchitozo I'm okay ndatotaura and I love that person with all my heart no matter what they have done in my life. So it's my cry. My cry. Yes. You know, pane mdzimai uyo wakazoita a remake of it. Ndofunga akaimba mukereke Rudo Madindi. And she took it to a level yokuti ndikawa achiimba ndo wakudzamirwa kusvika palevel yokutobuda mushochu taiwa Mwari dzorerai moyo wangu ngekuti paya pandaitambudzika pandairwadziswa. Yeah, you know what, we are dealing with people, we are not dealing with God. We are dealing with people, we are not dealing with God. When we are dealing with people, we are bound to get offended or heartbroken. Whether kubasa, kumba, kupi nekupi, unotosangana nevanhu vakasiyana siyana.
but chaunofanira kunge uchitochemera imoyo wako, because izvozvo ndo zvinoita kuti urambe uchidzoka kubasa, because unogona kutoofendeka. Ndinogona kuofendeka naproducer kuti producer hauna kunditambira zvakanaka, moyo wangu wotoenda wakabatika, ndotofamba chitoti producer kuStar FM. But if you have a heart that God always cushions, you say maybe kundigamuchira kwakaita maybe pamwe pane zvimwe zvinhu zvingachimunetsa, so maybe that's why vadaro. All right, hanzi nemumwe takomborerwa. Glenda, thank you so much for bringing up Pastor Josh. Hanzi mukoma makasimba here ndevamwe vari kubvunza pano. Hi Josh. Hi pastor wangu. Mamessages ari kuya pano paWhatsApp platform yedu. Right, mataura nhau ndodiwa naMwari wenyasha ching'ono. Talk to us about that song. This one is just a song where when I'm sitting in my car, what I've seen kubva pandatendeuka nekusvika pandiri izvizvi, I can only sing ndodiwa naMwari inini ndodiwa. Pane pamwe pekuti unototadza kana kuti pane pamwe pekuti unotoitira Mwari zvimwe zvinhu, but you always see the mercies and the grace of God. So song hiyo inongondireminder kuti no matter what I do, no matter what people have done to me, no matter ndakanganisirwa wandina kukanganisirwa, God loves me. Yes. All right, so let's press play on yet another song that's on your playlist. Minister Michael Mahindere with a song called Makomborero. Star FM number 6. Blessing Jonathan and Pastor Josh Kwataba Kure. We also played Mirira from Timba Lami as we go through some of his favorite songs tonight. Goodness of God, CCY. Talk to us. That one, I think it's my go-to song these days when I'm ministering. I think Kashoma Adondinzwa Chitori. I love you, Lord, for your mercy never fails me all my days. It's one of my favorite songs at the moment. I've seen his goodness in my marriage. I've seen his goodness in my ministry. You know what? Just to have a name where people can talk about is the goodness of God, is the mercies of God. It's not our intelligence. It's not kugona kwedu kuposta pafacebook. Unoona kuposta pafacebook ukasatozikana nainwana. Unoona kutoimba ukasazikana nainwana. But nyasha Mwari vanoisa nyasha dzimwe pamusoro pemunhu dzinongoita kuti uzikana. So I've seen his goodness in my life. I've seen his goodness even in my ministry. I've seen his goodness. Yes. All right, as well by Sapana pa mweya unoda. JP Fero, talk to us about why this particular song. My songs they are more personal and they talk to me. They minister to you. They minister to me. My outmate. JP Fero is one artist that is coming up that I love. He sings scriptures. I remember we had a concert that we did with him, a worship night that we did with him 3 weeks ago, called Bishop Fukan Dladla. And it was part of his team. You know how he ministers. And he called me to be part, to sing with him with the song Yakaita Gurupira. I'm forgetting the name. And it was powerful. And that song speaks to me. Kuti moyo wangu unodai mimi. Itai kuti moyo wangu utongodai mimi chete. Zvaitoda tiri tese zuva rese nekuti dzimbo dzamanyora apa. Sure. Dzakadzama zvekudaro. Rapai moyo wangu. Take sure zama. Fishing yash. Yeah. About 2 years ago, we went through something together with my wife. She got sick. Akadonha mchurch when I was ministering. And she was picked up by guys. So the only thing that I could do was to continue singing and try to make sure I got the church. And I went outside. Doctor, and I think
she had acid reflux for over 9 months. So ndaimutakura ndomuendesa kwadoctor ndoita sei ndaita kubereka, and I think for over 9 months andakurara nandaka zvezvokuti unobiwa nehope, unoita zvokubiwa because anga asingagone kutotena. So I would wake up ndomuti wakuda kutena here, kana kuti anongondikwenya kuti ndakuda kutena ndotomutena, and for over a year. And that's when I saw vanhu vanonzi ava ndevedu vanesu, and those vanongonakidzwa nongoti Pastor Josh. So song iyoyo iri kungotaura kuti Mwari rapai moyo wangu, because zvandaifunga kuti these ones are with My us, people. they are not with us. So chirapai moyo wangu kuti ndisarambe ndakabatira. Pane vamwe vanhu kuti I expected them to call, or to just call Check. or find out Chiri kuti sei. ari sei chii chiri kuitika, but they never did. Vakatoita kunge vasipo. And pamwe pekuti kuti waitodhumana navo ndina Raili, because she would force kuti no, enda kuchurch. Indoti aiwa uri kurwara, no, enda kuchurch. So I would go with my daughter, because I was boarding. My son is boarding kumanyama. So ndaenda naye ndo zvezvokuti ndikurwadziwa kuenda kuchurch, but you just go and usangana nevanhu vanoita kunge hamuna kushota, makangofanana and they don't even ask. So song iyoyo yekuti rapai moyo, ndaiti Mwari moyo wangu ubatsirei, because otherwise ndinogona kubvisa vanhu vese ava kuti handichadi kutamba navo because of this Asi situation. Mwari akarapa Asi moyo Mwari wenyu. wakarapa moyo wangu. Ndinotenda. Amen. Pastor Josh, musiri mustudio, munombobika zvii zvamunofarirawo kuita when you're not in studio, when you're not pastoring? When I'm not pastoring, Kitchen munombofarira kutambira umbobikira mai, not to speak inini so much handibiki. about. Amuite That's Hamugone. kwata handigoni, ndotogona, but I Mukundi. think God had to force me to cook pavakarwara, but It's not you. It's not me. I don't cook. Vangatoburitsa washe ndikawacha ndikaaina So. ndikaita zvese. Kubika ndina patience ndekunomira pastofu. Live DVD recording coming up. Talk to us about the Yes, upcoming we've project. got a live recording that we are doing. Most people were saying, Mfundisi chitipayo mangu masong aripo pa YouTube, hope Pastor George Case official, you can go there. Pa Facebook, I'm there. Pastor George Case, Twitter, I'm there. You can go there and see music iripo yakawanda. But we are doing a live recording on the 11th of October, per Kingston House, on 4th floor. It's called Lifted. I'm just saying God has lifted me up. And most of the songs are new. Most of the songs. I think we are doing 12 songs. I think 3 songs. No, 1, two are common songs. Vanomirira Jehovah. And Ndiani Zamba takaishifta, so pane kama ka clip karipo pa Facebook kandinozoti Ndianiko wandipa mwana vanhu vawanda vangati rekodai. So we've got 12 songs that we are doing. Nguva dzaita shanje. Pastor Josh, we can't wait for that project, and like you said, vanhu vafollowe vanzwe kuti zviri kufamba sei. Indambozama kuita backing vocals pano kati zvobuda here asi unenge wakutongopinda nekuti ndenda kuti ihanzvadzi yangu ndizvozvo. Eh, Hama muromo yemurume, vanogona kurambidza hama ndiye yemurume, manager. hapana anoramba. Pastor Josh, it's been good. Thank you so much for taking time to be with us. We got to know a bit about you. Time ndo yaita kushikwidzana It is nesu well. zvisha. It is well. But how do people link up with you? How do they follow on So social? my number is 0774 191 493, 0774 191 493. I'm there on Facebook, Twitter, Instagram, and YouTube. YouTube is Pastor George Case Official, but all Twitter, Instagram, and Facebook, it's Pastor George Case. Just Pastor George Case, PSTR George Case. You find me there. My number is there. My email is there. Let's talk. Let's link up. Number 1, zvandaitirwa Julian King. Ako ndechingotenda Mwari, ndechitenda Mwari nemudzimai wangu. Hey, Ndomuda tirega. zvekuti.
aiwa ndinozviona nditendi mudzimai akanaka unobva kuna mwari nemakamupiwa. Thank you so much. It's been good. It's been amazing. Last hour, explosive, hanging out with Pastor Josh Case. Ndinonzi Glenda Fadzai Takachicha. I was standing in for Yvonne Tivachke. She is back again next week, same time. Stand by for Zanani Star FM, sounding good all the time side. And we'll also check out Saviour's Capital 100.4 FM side. Till we meet again next time. Good night and God bless.